ari panapa ari kukanganisika pfungwa ndingangoti atuite kupenga. Saka kuti tibate kuti chiri kumupengesa chacho hatisi kuchiwana. Keza akaenda kumaprofita hapana zvachikumbokurukuriwa nezvazvo. Munhu anongotaurawo zvaanenge ataura. Saka kuti uchiona kuti zviri apa ndeizvi, vamwe vachiti no, mwana wenyu imbanje, vamwe vachiti no, zviri kudhakwa. Saka kuti tichibata chokwadi, mwana uyu akatodzidzawo zvakanaka-naka. Akapedza chikoro tikamuendesa kukosi yemagetsi. Achibva kosi yemagetsi kuyo, ndokwatakaona tichinge tangozwawo nevamwe kuti mwana wenyu kumashopu engachideza mwana wenyu kumashopu abhazo naye kubhazo wamwe mukomana akatesisa naye kumapurisa. Ndopatotanga kuziva kuti mwana wedu anodei, asi akakura akanyarara. Saka tozoona manje iwe kupinda mbanje achiramba kusvikana akutopinda zvachose anotendera kupinda kudo svikana yatomugona akutedai kutorima. Saka kuti tichizoti mbanje mweya china here apa imba yapera kubhojwa mahwindo iko zviro zvishanda yapera pamberi akarowa hwindo ropamusoro padhaini patori nezviburi. Tototsvaga mari kuti titoona kuti tingaite sei kunamisa mahwindo acho noningikini yacho. Iye pachachepo nomukadzi wake varitotinesa mukadzi akatenda kumba kwake. Saka iko zvine zvikurova kwakaita panapa kubva aenda pamutoko ndokwaatovi. Okay. Mukatinyatsotisana zvakambonyatsotanga sei? Akangomuka akadaro here kana kuti vanhu vaisikaenda kuwabiyako tichichotadza kusangaisa tozvibatawo kuti ndo zvaari. Saka iko zvine zvaatoakombo nemanhu kuti achizikana nevanhu vese manje basa rokutuma vabereki tete kuti rovakukuza dzimba dzedu. Okay, nanzomuchiti akadzidza. Mwana akadzidza kusvika papi? Akadzidza kusvika padanho ripi? Akasvika form 4. Okay. Saka tamenesa kukosi yemagetsi. Magetsi acho akabata. Ipapo pakanga kusanganisa manje kubhengedzera pfungwa dzake manje. Saka hatichatonzwisisana naye kuti achitsvaka basa ratakamutaiteri akatombobata basa iroro. Zvine zvanoti kada akatowana basa hapagare banenge akutochalenja munhu uyu paasita basa pakuteta ndiye basa ipapo. Okay. Mambotaura ndamunzwa muchitaura kuti maitomboenda kumapostori muchida unobatsirwa asi vari kungotaura zvakasiyana-siyana. Kuri kunzi kudii patsanangudzo dziri kutaura kumapostori uku? Inini handina kuti ndingambopomera mupostori mhosa kuti pano mupostori akambotika kuti pano chiri kuitika kana ndinza kwenyu hazvisi kubuda. Iye pachachoepo manje kanokamuti hande so anokuponda kuti ndiende kuchipostori iwe. Saka taingoenda tega titenda zvesecret so. Saka ngoti mwana wenyu kudhakwa imbanje. Kana dai imwe yachina iri pasi iri kumanikidziwa neizvozvo zvaari kudhaka zvacho. Saka tinozviziva sei kuti tichiti anozvakati. Kufanana nekuti ndakaita sadza rakandisota. Ndanziva ndaimomurapisa kuchipatara. Ndichidya sadza rokweza ndichisodiwa. Machitadzo kuti tichibata kuti chii? Hamusi kubata. Okay. Makamboenda here kune vanoita zvechivanhu? Kune vanoita zvechivanhu, vana sekuru kana vana mbuya vanoita zvechivanhu? Ipo pamba pedu pana mbuya wanga vari panapo vanotosvikirwa. Saka zvaitika vatori pano zvoona kuti chii hapana. Hapana chavari kuonawo. Hapana chawakaona. Ndio watomboti wakanga wamonana kubhengedzera womunyengetedza uya pano simba wotaura naye vochinjika. But vanotosvikirwa nokuti momhono iro. Okay. Ani makore mangani mukomana? Ani makore mangani? Ndichatoti ndatarisa mwanangu ndichatoziva makore ache ndichatarisa. Ano vana vaviri. Alright. Saka mudzimai wake aripo here kana kuti? Mukadzi wake manje tagara ngwari kuti tibhengedzana naye. Sande apera mumashure sande kuse sande. Wakanetsana nomukadziyo mukadzi akanga aenda mhenoti anga aita ngupi. Ndakazobata ndugati. Saka ndokwa kuchibata mameseji pafoni yake. Ndobva wakuchinyetsana. Kubva aenda naye kumupereka kumba kwake. Isusu tichita kugadi baba yake ngoro kwasiripo. Takatoseka zvaitika. Zvokuti muroro acho kuenda kwacho hanombotomuona. Akazotouya manje nasamukuru achiti ndozvaita mwana wenyu.
saka chikupereka zvinotwara bapuwa ngirikini mari yokuti atamukupura asisi muroro muno saka simba pakangopereka mukadzi yobva aenda kunodzikwa mutoko ndokwatori. Okay. Mama ndanzwa kutaura kuti makazobata mameseji aiti kudii mameseji aya ende aitumirwa ani? Mameseji aya makaona aya aitumirwa ani uye aiti kudii? Upfambi hwechihure ndozvechipambi. Saka mameseji aya toti aenda kuchikomba. Aita kuzvikomba saka murume paakazozibata mukadzi obva kumupereka kumba kwake. Ndobva kwakaita kupereka mukadziyo ndobva aputa kuenda kwamutoko. Ende kanga ndisori kuharane ndikotengesa titomatito kutotozwa baba achiti aenda. Okay. Saka semhuri iko zvino mataisa nedambudziko rakadai ndezvipi zvamuri kuronga kuedza kubatsirana nemukomana uyu? Yamwari unoziva kugara kwatakaita mumadzinza hamugoni kubatana zvachose. Asi vamwe vari kubatira because vamwe vacho ndo vanototi kana bhenge dzirati kwafonera uye vachitokuchichidzira chitodzikama zvokutoti nyaya yacho yakatoenda kupolisi kanokwana kuita 3 times ichienda kumangara. Saka mapurisa acho haasi kutombouya wabva vatora kuti chitaurai manebhaudi ariko kwamusunge manebhaudi ubva wapuwa chisamoni chacho ndobva wapindura wachiti isu hatigoni kuti timusunge because akandobva kumapurisa anouya achiti kamaitira dzimba dzedu ubva waramba ndobva wadzokera kuti kumapurisa nekuti manebhaudi amataura ati hatizvikwanise ndobva wati tichauya tega nanhasi havana kuuya. Okay. Alright mama, ndanzwa muchitsanangura mimi kuti mapurisa anotomutyawo. Vanenge vachiti kudii? Vanenge vachiti chii panyaya yemwana uyu? Havakwanise kumutonga here kana kuti havakwanise kumukwanisa kumuendesawo kune mamwe mapato anokwanisa kushanda naye vaone kuti vaongorore kuti madrugs here ari kuita zvembanje here kana kuti kudii? Pakumhangana kumapurisa baba vangu vari kuitira kuti kukwadza kwaari kutiita nekuti baba ava mudhara ini ndini tori nanodinda kutomboshandisa mhupi asi baba vacho varipawo mudharawo zvavo kweme kuda kuti zvaari kushandisa zvombo zvokukwadza dzimba nokurowa ipapo waidze kudhifendawo mapurisa ayo zvino nanhasi hapana zvezvo atori kwamutoko mazuva ano kuti katombofuriwawo nomhepo. Okay mama, ane nguva here yekuti munoziva kuti kana chiri chirimo vamwe vanoti vanenge vaine matambudziko kadai vanoti mwana wedu zvinowanzokwidza kana chiri chirimo kana zhizha. Imimi mukomana uyu ane nguva here yekuti zvinoitika? Kuita nguva yekuti kupenga kwacho makuita sei? Haana nguva dakuti choti kana mwedzi uri apa kana tichiri chirimo aiwa anongoti zvapano ofuka ipapo vanike kana achitodza kuti pane zviri kuida kuitika anotoputa uchimuona achipedza kuputa kungatobva dzatotena makutonetsana naye kana akaswera tunga 4 hours zacho avaziso unokufatirira iti unoona futi dzakutendesera kuti pungwadzo rekatedzozokuti chiro kuti tumandzandi inotombeiswa mvura kana mvura zirova topati kuti pazvinhu zvitatu kuti kupengesa rimwe yechina kupengesa nembanje kupengesa nezvine dhaka pazvitatu takadza kubudisa anza yacho kuti chii kumuti chiregera zvinhu zviri mazake nembanje panechina wega ega kuti unobata sei amba futi. Okay, asi imimi makamboenda here kune mamwe mapato kana kuti mapoka anoshandidza nevakomana vati kurei kuedza kuderedza nyaya idzi dzembanje kana kuti dzemadrugs? Ndinovatsanangurira kuti aiwa isusu tine mwana wedu akadai ekuti akatora mbanje pamusha hapagariki. Voona kuti vokubatsirai sei? Isusu zvandakudza kuti baba wacho vamudhara havatomukwanisa pakuita zvese kuti vafambe tofamba vacho kana kunotovanetsa zvokutoti vakaenda kukateni kuti vakanga machinhu kumba kana achitorobva itakupopa mombe ndini inotodzoka inini iwo ava hachazvikwanisa saka zvokuti tifambe izvozvo izvo hazvinoitwa nani.
aiwa imi Iwo msiwaitenda kumapisa kutangayo. Wakati ndakatosaka kamoti kati kakauya kuzotoa tulabamba. Kuti waendeswe kumapurisa, waende kumapurisa iko. Okay. Saka mimi mama makati mune vana vangani? Tingati mune vana vangani? Inini ndine vana 5, 6. Wachi 6 akafana sara no 5. Vasikana 4, mukomana wachi 5. Mukomana ende gotoro kupedzisira. Okay. Makambotsanangura here vedzinza kuti ndo zviri kuita mwana and vane ruoko here rwavari kuisa mukuedza kubatsirana nemi? Kutsanangura kunani? Kune vedzinza rake vekwababa kuti aiwa mwana ndo zvaari kuita kunoku uye vari kuedza here kubatsirana nemi padambudziko raminaro. Vari kubatana kana wakatodaidzana wakatotaura nezvazvo hapana zvazviri kusenza. Kana wokumusha kwangu kwasekuru wakatodaidzwa wakauya pano wachinzi wataure naye but kana akadaro hapana zvaanotozwisisa. Anotokutaurai kuti imimi muri kundiroya imi muri kuzodiniko zvokuti dai kuri kuti tisega baba namai vari kuza kuti tiroareja zvazvo ko vamwe vese avo kana asisina hataure. Okay. Tinoziva kuti kana munhu achinge apinda mukutora zvinodhaka izvi vamwe vanotanga kusarara kushaya hope vamwe havakwanisi kana kudya. Mukomana uyu paakatanga kuita zvemadrugs apa ane zvamuri kuona here zvamuri kuona kuti mwana wedu izvi zvachinja zvichiburikidza nekutora kwaari kuita mbanje idzi? Zvaanoita mwanangu mukomana wega kutanga kwake akanga atori mukomana murima aitorima zvinhu zvake zvakangotanga nyaya idzodzo kana kurima kwacho hachatoda iko zvine zvakiita kurima kwokuti apa neapo kana achinge arima akutengesa mari yake yese hauye negumba anozomudhirivhara anenge atopesa mbanje soja idzodzo mumashopu chacho kubhadhara zviperezi. Mukadzi hatombopuwa kana chii kana vana mukadzi atotoenda kusendera apa watemba madomasi vachiendesa kumbari mapaona manje. Zvino isusu kuti tichizvionawe kuti zvaari kuita izvi hatatadza kuziva mwanangu kadai tori mwana china zvokuti dai kususu takaromba mwananguka taitaurira vanhu kuti wakomana isu takaromba tibatsireiwo. Zvino kuti ndikutaurai kuti panapa baba pano zvawakaromba ka kana kuri kutoromba zvinhu zvokunzi vari kutemeriwa nomunhu aiyori mushonga ari kuromba kwete direct. Isusu takasungunuka kutibatsira asi kana kuti kubatsirwa manje kwechishona kuye kunozoita kuti zvinhu zvaro zvaanesu pai inini pachezvangu pano ndinoenda kuchechi baba zvavo ndavasingaende kuchechi but havaende kuchechi asi zvokuti vashandise zvinhu zvemishonga havadi. Okay. Asi makasununguka zvenyu kuti tibatsirane maybe kungava kuenda kumarehab kuti mukomana uyu aonekwe. Anotibatsirira mwana wedu mwanangu takasungunuka nditatambura kana handazi dzake hadzipatikeba pano kana aripo kana hama dzimwe hadzipatikeba pano totaro sinhingina ikandinei pano uri kubva mazondiroya baba mazodiko anotaura zviri mumusoro make hatichisina banyatika pano achidzinga naiye. Anombotsanangura here kuti paanenge achiti ndimi muri kundiroya anenge achiroyiwa achiitwa sei? Chiriko kana makauya kuno tichikuti ndikire kuchipatara mungariboero kana romwana acho kuti rokurapira kuchipatara unoreveko unorwarisa munhu hatomboriwana kana zvirikuti ari kurapira hana hameno kana kuti ari kuti kuroya pfungwa hameno ende wese vanhu vari kuti vari kundiroya zvanenge andofunga musoro motaura. Aiwa tinovimba kuti tinobatsirana mama mukomana tichizoona kuti chivanhu here kana kuti madrugs atopinda mupfungwa dzake anenge akufanira kuti aendeswe kurehab uko kwaanonotariswa pfungwa dzake. Ngatende mwana naika wakakuudza nyaya iwe iwo ndo vanotova madirekta unotokwanisa ita zvokuti baba havachakwanisa chinhu havo here makadhira nevasikana iwai baba vasikana vachikora kutoita nzira ichii tatambudzika mwanangu nomwana iye. Aiwa zvinoita mama. Oka maita basa mama. Ndinotenda Mwari. Okay. Alright mwanangu mbanje itori mumunda machimo shamwari. Akatorima mumunda.
akatengesa mumunda ndari mumbeu dzache. Makamboverenga here madzinda yakuti mangani? Andisati ndayaverenga ba, pane imwe yakatokohwa futi handina kuiverenga. Saka zvakaoma maiwa, tinobatsirana mama. I think kuti itori nyaya yekuti mwana uyo madrugs ari maari, hatingamboti mweya tsvina, madrugs chaiwo. Alright. Aiwa, tinobatsirana mama. Ndichakufonerai ndokutsanangurirai kuti tinge tawana vapi vanokwanisa kukubatsirai. Alright. Okay. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandiri kutaura navo vanonzi Mai Mutegude. Vari kuzumba uko vari kuti aiwa isusu tatambudzika nemwana wedu Goto. Ndiega mukomana mumhuri ari kutora zvinodhaka, otanga kurova vabereki, ovavharira dhoo, oti tambai, mimhanzi iri kurira, achituka hama dzese achiti ndimi muri kundiroya. Vari kuti ivo pavari kufamba kuenda kumapostori, hapana chavari kunzwa kana kuti chavari kuona chiri kunzi chiri kukonzeresa kuti mukomana uyu aite sezvaari kuita, kurasika njere. Asi vari kuti ivo takasununguka kuti mukawana vanokwanisa kutibatsira, tiripo semhuri tinokwanisa kufambira nyaya dzacho. Chatiri kuda ndechekuti mukomana awane kubatsirwa. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagudo, tiri pano paSly Media TV. Rambai muchisubscribe, muchilike, muchikomenta, musarasikirwe nezvimwe zvirongwa zvatinokupani.